Atamdala. Nyambo Kurea. Dirban. Matsura Peter. Chakambere nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekundibvisa mazino maviri apo wakandirowa. Ichowari. Ndoda kuripwa nemombe nhatu. Ndiya nembo dzako chitupa nebare dara. Kudaro ndi Kurea Nyambo achireva kuna Peter Matsura. Taura tinzwe Kurea. Ini ndakandibva Nyama kwana Nyada, pasabhu Nyada ngabatwa nemukomana nemagesi, kwasangana Peter Matsura wabva ndirowa kunoku atanga ndibana bhusu. Wapedza ndibana bhusu kwandirowa chibhakera bandasheka tu mazino kwabva ndagara ndikati wakomana waipamba tiwirirane wakauya wakandipa mapirisi nomwe mushonga umwe wati mazino angadi angapore kwabva aramba kupora mazino kwabva ndakati 1 week yapera mukwasha wangu bhainamba kwawo kwabva ati kana musina mari yekurapisa baba ndokubatsirai mari matengesa fodya yenyu mozondidzosera mari yangu hawana kuzotenda wakati hatizoiwani kubva warambira mukwasha wangu kwabva ndanokurwadza kwendaita bandaenda mapurisa bandapiwa tsamba bandaya kuna General Hospital kuna chiremba nzenda kuna attendant kusvika na attendant bandibvisa 1 zino ndidzokera kumba wozoya futi kechipiri tokubvisa rimwe racho zino kuita marwadzo ezvakaitika. Akazobva mangani mazino 2 mairi. Saka ngokurowa pasina chamakaita. Handina kutaura nemunhu weupenyu wangu ataura nemunhu. Ndikutaura Peter. Inini ndopokana naye. Noti baba ndo wakarowa inini. Asi inini bokandiwa inini ngatiri padoro nawo kuri kwanyada. Kwanyada watoripo panza. Ndina kumboenda kwanyada inini ba. Kwanyada ari munhu. Kunavo kwanyada inini anombooneka kumunhu kwanyada anombosvika koba. Inini yanga tiri kwamaroto. Tiri kwamaroto. Ndakasvika baba waripo. Inini ndikatenga hwawa hwangu. Ndikamwa nawo. Andika. Ndamwa nawo wakandipandukira. Wandipandukira paya watanga kuti iwe chibva papi? Chibva pano. Watora izvi zvangu zvanga ndinazo. Andika. Watora magwera mwanga ndinawo. Waenda nazo kuti. Ini ndafamba nenge 100 meters kubva pamaroto paya. Ndovakanditera. Baba varibata pauro. Mudzimai wacho wabva yamba kwangu mangwana makuseni. Vatadzi murume wangu haro yemunhu. Kwenye pazvari kutaura. Sorry pamusoro. Saka makarwa here kana kuti makadini? Ini anomborwana naye ba. Iwo ndo wakatondirowa inini. Ndoni mavanga ndiri nawo ekutokwara. Yekutoti iwoka watondipomesa mhosva yandinomboita. Handimbozizivi zvawakutaura besa. Ndakaenda kukotu ndikasungisa kumapurisa wandisungisira mhosva inini yandisina kuzombopara painini. Ndikapika. Inini mhosva yandisina kuita. Saka ungapika here mhosva yausina kumbopara? Wakanditarira kuti hanzi iwe unofanira kufira mugeni. Fuwa yako. Hazviiti kuti unganzi unopika mhosva yavasina kupara. Hausi kuona here kuti zvafanira kuti munhu anongopikira mhosva isina kuita. Ndiani wacho wakamboona akapika mhosva isina kuita? Ini zvafanira nenini ndapika mhosva isina kuita pai. Noti ini kana inini anombomubata. Wow. Iwe Peter. Ndokutaura nezvakanaka iwe kuti baba wakauya padoro. Ukatenga doro. Padoro kwamba akasangana ikuwo. Pamba pawo ndopokandirowera inini. Saka ini ndoramba chiuya pamba pawo here kuti inini nhasi ndouya. Mangwana futi ndouya futi pamba pawo. Mangwana ndouya pamba pawo. Iwo wandoenda pamba pawo. Wakangoenda unodiwa pamba pawo. Pamba pawo. Unofara nawo. Noti ndagara ndingofara nawo. Uchibva warowa. Vawandirowa. Wari 6. Saka mazina awo akadonha wakaputsika. Achikurowa. Wakanzvenga. Mari. Wakanzvenga kuti waputsika. Ini anombopisa munhu mazina. Wakanzvenga here wachibva wadonha. Ani. Iwo baba wachibva wazoroverawo mazina awo.
baba Wakatonzvenga ndicho. anonzvenga kwauri be. Wakazei. Inini ndakaenda kumba. Ndaenda kumba inini ndagara ninge mazuva. Inini ndakuto kuti wewe noti munhu anopika anoningira ndianiki. Enzwai muri kupesana nemutongi. Zvanzi ipapo pacho pamuri kuti makaenda imimi pawawa. Vanotengesa wawa ukarohwa. Saka ipapo pakachizoita bongozozo iroro rekurohwana. Imimi muri kunzi makanzvenga awa kubva wanorovera nemazino achibva. Andombowabata kana fight yeyo anombowaroba. Andakana kumbowarowa kana fight kana mbichana ba. Ayo right. Uri kutere kukurowa kwakaita iwo ndo pakafisika mazina. Inini kwavandowa Dumira pai. Handizivi kwakadhumira be. Handizivi be. Handimbozivi kuti wakadhumira papi. Mapiritsi amaitenga. Anombowapa mapiritsi be. Handizivi. Kundopika wakapika nemhosva ipi yemazino iwaye. Anopikira manyaya mazino be. Wakapikira nyaya ipi. Ndapikira yekuti anzi iye wakati anzi wakandikwadza ndisina mhosva. Hanzi wakandikwadza. Hanzi wakamukwadza chi. Pai. Hanzi wakamukwadza. Akandirowa. Wauya wakadhakwa here. Wauya wakadhakwa here. Anodhakwa be. Anodhakwa. Chimbokuisapo uite sopa. Bo. Mwamuita zvamunoda inini ndotora chokwadi. Ugotora chokwadi chi iwe wakapika jeri wakapika kwemwedzi mingani? Ndaenda mwedzi nehafu. Mwedzi nehafu. Uchipikira kuti wakarohwa wakabva mazino. Handina kumbomurowa ba. Vanhu vakandowari chicks. Nyacho. Wakapikira. Zvakanzi waita sei kuti upike 1.5. Hanzi wewe wanoka kumhangara. Wakaipa wapangu apo. Ukatanzi iwe chega unomhangara kumapurisa. Iwe uchibva waregera. Vanaregera unomhangara ini. Iwe wachibva wandomhangara. Vanonomhangara. Iwe ubva wachadya manje kuti hauna kumhangara. Asi usina kuwarohwa wako. Usina kuwarohwa. Ubva wapika. Vanapikira mhosva isina kuita. Right. Wanga waripota pamusoro ichanganini. Ini ndakanga ndisipo hangu. Asi avo baba ava ivo vari kutaura vane guchupa vakauya kupa vangu vachitsanangura kuti inini ndakarohwa nevanhu 6 vanonzi pamaroto. Maroto acho anditaurwa iye anogara muvhiliji mangu. Saka zvadaro vakazoti ramangwana kwakuenda kunotaura avo ndo vakazondotaura kune vavo vachikumbiro regero kuti tinokumbiro regero tisazonomhangara kumapurisa avo ichibva taiva pakanaka. Saka zvadaro ava vabva vamhanya nerweseri kwakunomhangara kuegesi kuti takarohwa nauyu ndo madzina ndakaita ndo kutaura vakandiita iyo ngumo yakusaii zvakare ivo varume vari tivi ivava zvidhakwa changanisi varume vanodhakwa ivava. Saka hatizozivi chokwadi kuti kubva kwakaita mazino kurohwa neuyo here kana kuti akadonhwawo here nekuti nhanga kwacho kune matongo. Pamusoro ichangamira ini handinyepi ndakarohwa ndikatakurana witness yangu anonzi Maroto tikaenda mumapurisa avakandipa mapirisi namaiva vakauya mapirisi pamba pangu ndio witness yangu 1 Maroto ndakaenda mumapurisa ndikapewa mapepa namapirisi akapewa community service takatanga kutonga kwaidrenzi ndikazoya pakota wandipa mapepa. Munhu apikiri mhosva yasingaiti. Hapana munhu akamurohwa kana ani but wakarohwa inini. Ndikazononzwa ndikadirwa mvura naMaroto akandigesa ropa akandisvinda ropa ndikadunuvira mumiri mangu. Maroto ari pane asara kunyanga wana ndive nevitness yangu ndangoshandisa mapepa ndakapiwa namapurisa. Zvekuti wakarohwa munhu handingazvihwitinisi rinoti ndanga ndisiri kubvapo. Asi baba avo vari kutaura nyaya yokunyepa wabvira kana vachinyepa nekuti wakati wakarohwa wachibva kunhamo kwasekunyanya. Kwanyada uyu murume wangu haana kuenda kunhamo kwanyada anga akatorara nekurwadziwa nanhasi amwe mawangana wekurohwa. Inini handina kuzviona asi ndakazonzwa witness yatatakura yatauya nayo akasvika paMaroto chaichiti noizi ndaiinzwa padhuzasa handina kusvika kuti ndingatsanangure kuita kuti ndide kunyepedzera kuti aiwitness zvinhu zvandisina kuona asi zvandakazwa. Vamwini wangu avo vakamhanya vachiuya noizi ndakadhibana ndikati paMaroto uku kuri kuitika noizi ndeiri paMaroto ndikatomira paidhiba ndakataisa asi handinoziva kuti chii zviri kuitika.
nguwa ndakaona pamunino ngwachipika wakati mai guru muri kugara handetoda kure mukombo ndikata kure mukombo kuita sei zvaita sei kani mukombo warohwa kwamaroto ndikati warohwa kwamaroto zvaita sei nandieni kwamaroto iwo ngorubva pamabanya kwaishenda kumaroto ndezvawo zvekumabhawa ina handiti ndine zvekumabhawa hameno zvawo kumabhawa kwaiko pamunino wakati mai guru zvamuri kutaura zvika izvi dai masvika kwamaroto muchiona zvava zviri kuitika hamudini hamuzvitauri dai ndisina kuti umweni ndimototenda midzimu pavafere vandituma kwamaroto ndiwaita mudzimu pamukoma nhasi waifa nekuti zvawanga wakaitwa zvacho ininika zvatondinetsa kana kuti ndipikinyura iwo vacho varuti vakabviswa mazino varutonzi ndongo wakabata pahuro ende dai yakanzi yakasvika kwamango kuno kunyaya iyoyi panguva yacho iyoyo ndofunga maizviona nzwara dzaioneka dzana dzakapinda nhasi mawanga ndikuradzeishona nhasi maronda arimo parutonzi pambane maroto acho ainzi anga akabata tsiyezi rine zvipikiri tora aishandisa matanda ane moto zviguswa zvanga zviripo saka kuranga kupora kuita maronda ndikufunga kuti akutofungidzwa kuti pamwe waipisa nemoto noti ronda nemoto ndotisingapori hamene kutaura kwandiita ndikutaura zvinhu zvandisina kuona zvandakanzwa witness iyi iri apa uyo mukomana arapa ndiyakauya chindikuza kuti maiguru ndo zvanzvenhu zvandasangana zviripo wapedza nyaya iyi wakachienda kumapurisa iwo wakatanga kuuya kumba kwangu wakati murume ino akakuwadza munhu kati murume wangu akakuwadza munhu ko zvatunzwa kuti iwo ndiwo wakamurowa wani wabva waenda kumba kwavo havana kupedza wiki wabva wafoni pafoni yamai wangu wavari apa zvikanzi baba wamunashe wanoti wamunashe wavo ngavaende kuna bhaya wane mukwasha wavo iwo ripota nyaya wane mukwasha wavo aita nechigwedha bhaya achitenga 40 kandi ngaaende kuna jabu iye mukwasha wavo iyoyo apiwe mari kana azotengesa foja yake ozoendesa apisa foja tasati atombopisa kana bhani wani nyaya yakaitika kudhara tichiudimbura foja toposi kandi kana wazopisa foja iyoyo waudimbura toposi iyoyo ndopaunozotora foja yako kuenda kopabhaya vari wapiwa kudhara ini ndo ndati muchembere dini wapindurei kuti murume uyu anoti mari muMTC foja ndeyekamba saka mari yacho izvezvi handina ndinoiwana kupi mari nini wakanzwa kuti tapindura izvozvo apanotora ndindonewachizakanzaka watoya kwati nyaya yako yedrens nyaya yabva yaenda kuyedrens kuda kuzamawo kutaura ndofunga mandozvinzwawo kutaura kunosiyana kutaura mazwi chaiwo kuda mukana mwa tinosiyana vanhu pakusikwa kwedu yakabva yavarowa futi nyaya ukati ndiwo wakarowa munhu asi haana kudini haana hake kukuwara saka iwewe une uzhu une mhosva yekuti iwewe kana uri kuti ndiwe wakarowa wakaregere kuya koripoti ndosati akukupa punishment yako iyo iyi yekuti unofanirwa kuti kune zvaitika wakasika kuripoti kana wakaramba wakanyarara tinofanirwa kupa punishment ende ndepekutanga gore neri kuti tavhura mapepa asati akuona uchiita wapinda munyaya dzakadai so saka unofanirwa kuita community service wauya iwo wakatouya hatigari kure nekureba isusu newaripoti hatigari kure nekureba zvekuti zvese zvine zvichiitika nezvine zvichitaurika unonzwa achidzoka nhasi achitanga community service mangwana wakatotaura kuti nyaya inotonga zvakanaka tikadini tikapedza nyaya iyi panapa akapedza community service tamuendesa kwamama asi dai wangu wakabviswa mazino baba dai kurunzi wangu wakarohwa wakabviswa mazino mapurisa yaibudirira nenyaya yekuti ingaitirwe community service renyaya yekuti wabvisa munhu mazino ine community service rekana takaitarisawo nyaya iyi iyo titaure zvakaitika ende hanzi ndo wakasvika ya ndini ndakasvika ndiwani ndonzi Simon ndakasvikapo inini ndatotumwa nakubafere ndasvikapo ndakasvika inini mukoma wangu wanga wakabatwa vanhu vanokwana 6 uyu mudhara anga akabata pahuro neumwe anonzi John Maraja anga akabaka ndiye aitorowa mambama ye umwe wacho munhu anonzi mudhara Maroto ndiye anga akabata tears vamwe vacho anga vakatibata zvipini ndezvozoti ndinatosvika pa munhu aitofa aifa ndeuyo uyu ndiye aitofa akapika akapika ndiye aitofa ndinatosvika ipapo ndasvika ipapo ndakazotobva ipapo ndikamhanya kumba kwaGulezi ngati Gulezi muri panapa zvenyu makatogara zvandasvika ndichiona kwaMarotoko dai ndinatosvikapo vasiri kubafirwa tondituma munhu aigona kutofa nekuti ndatosvika mukoma wangu ari kutopondwa zvototi dai ndinatosvika ipapo ndichiita zvekutonunhudzawo pamwe dai mutonzwa kuti pamwe nhasi kutori nerufu
ngeiwe wati makasangana payo but uyaruta kuti makarwira muri pamba pako pamba pangu kwete ava nditengesidora vana kurwira pamba pangu kunyepa ndende kunyanga iwe wakawairwira papi pamba pao iwo pabawo pamba pao musanyeperwe sabu wane bhawa here pamba pao ndinoziva anonzi maroto achini ndo pane shabhini mutaundi watengeza zvimamvura inini hana kuroverwa pamaroto zvakanaka but uyu ari kuti akasvika kamuri kumurowa muri 6 ini handirovi naye munhu ndine witness yangu ngoti hana kuya naye maroto hana kutaura ndive newitness yangu ndakaenda naye mapurisa aripo chefu ndoda kutaura ndonzi Danford ava pawakapikisa mukoma wangu ungane mazina akakwana wana kubva warohwa kana mazina ini ndinobva kuchechi ndakavaona vachibva kubhava nechekuruponeso ungane mazina akakwana ndichitotaura nawo nyaya saka wanga atopika kare wane mazina akakwana saka ndoda kuziva kuti wakazopiswa mazino rini riri zuva ripi nekuti wanga wapika kare awo mazina akakwana saka ndauziva kuti akazopiswa mazino akazobviswa rini wapedza kupika aiwa vari mujeri saka ndakaenda kumapurisa achindipa mapepa vakanditi kana apedza mutongo wake muzonoripota nyaya iyi ndine mapepa zangu nditi mapepa ekuenda kuchipatara anoenda before koti isati yaitwa noti kuti koti yaitwa wozoenda futi kuwe zvakaitika ndakaenda kukoti mazina aisheka wakazvitaura here mukoti wakazinyora pazve ziripo namajistri ndakasitare mazina angu ari kusheka 2 akanyorwa isina majistri nemapurisa after that akurwadza ndipenda kachiti ndakaenda futi kuhedrenzi mapurisa abva ndapiwa tsamba ndikaenda general hospital kana bviswa mazina angu 2 naattended mapepers angu ari pageneral hospital amwe acho ari mapurisa amwe acho ndinawo but sabhuku wearea iyoyo vari kutaura kuti makarwira hamuna iwe uchitaura wati wakarwira muri kweti ndaitobva hangu uku ndakusvika pamahovhoni pamaroto imba dzamaroto dziri apa pana pias pane chimusasa chavari ndipakandurira ndaitobva kwanyari ndikadhonga matombo akakuroere chii munhu ungakorohwe chete ini ndakatondi ndiomwe wacho kwakatanga ndorwa namai vangu ndotaura chokwadi mapepa angu zindinawo aiwa munhu haangakokurowi pasina mhosva handina kutaura nemunhu upenyu hwangu hatauri nemunhu handitauri nemunhu aiwa inzwi wakanhai muchinda ndikuzinzwa munhu haangangokurowa chete kana kubvunza wene ndinawo maroto endakafamba naye handina kufa ndakataura nemunhu ndiye akatondinurudza ndarohwa neuyu aiwa pendakauya pano ndichiripota nyaya wana nditi uya newitisi dai vakanditaura rwuya newitisi ndavai naye manzo zvakataura kahedrenzi nezvindiri kutaura nyambo ndiripo uri munhu anofunga iwo kufunga kwako chako chakutofa kuti akaureri pasina mhaka akangonditi iwewe ndomwe wacho akandorwa pasina mhaka ndinawo mawitnesi angu ini aripo asi uyu ari kuti taimwa doro kwete handimwiza naye handimwi naye but maamuri pabhawa handimwi naye wanawa wanga rishamwari neshamwari iwari tuiwa wa waitotamba wese wachitoya kumba kwedu awa wachitomudedza wanomuti rakadhura dhaka zvitare kutsinyira wanomuti rakadhura dhaka zvitare kutsinyirwa asi bvisitakaure kubereka vanonzi Peter asi wanomuti waiuya kumba kwedu wachitoramza na mutembe kuti wanyamba musaya kumba kwangu muchiredza wana wangu kunodhakwa rakadhura dhaka hande kunodhakwa rakadhura hande wachiuya kumba kwedu wachimudeidza wachinimwaukise doro pawakarowana kadhura pamaroto pabhani pamaroto mabhani akamisidzira naso pamaroto mahombe wakarwira ana kuroverwa pamaroto ndakaroverwa parodi ini pamaroto padhuze nepamba pedu ungosiri pandakaroverwa parodi pana mahovhoni kana wanhu ungo ari pakatozoona pendakaroverwa pacho ndobvunza ukaishangu ini ndobvunza unokumbirawo mambo kuti bvunzo awa ndo wakuru wedu avo wanzani sabhuku wedu avo ndosana kuti ini wasabhuka ndoti mutsanangudze ava ndiri pekutanga watola randi ini ndakaroverwa panhamo ana kuti panhamo ibva kunhamo
Ini ndozorera panhamo inini pasina nyaya here pasina nyaya inini kutanga kungorowa munhu pasina kana nyaya kana wani pasina kana nyaya bainini yekutanga kungorowa munhu mai wacho mukana mudzimai wacho akagara kwa wakauya pamba pangu inini ndichiri mafoja yekutanga inini ndorenda ndakarenda munda inini mudzimai akati gorine wakari mafoja gorine unofanira kurimira inini muzoona saka ndozvauri kuda kuti inini ndogona kupfumira kwavari handizviziva hangu kwete wakusinganiswa ini zvindonyatsoziva hangu zvekuti uyu murume ari kutaura iyeyo panhamo pangu hatambomuona asi ndakakwanisa kuona vabereki vacho baba namai naivo ambuye nevadzimai yomurume ndovakanga varipo ava vakanga varipo asi handazoziva kuti vakafamba seiwo zvakare inini mangu muvhileji ndakatopa mutemo wekuti kana kune nhamo hapana function inofambiswa kunze kuti munhu aradzwa zvinozvitondishamisawo chinoziva kuti kwangu kwako kune nhamo ukubhawa ishabhini yanga itoriko futi saka inotova futi mhosva futi iyoyo yakatoparwa nevanhu ivava saka wakarwira hanzwa imi muchinzwa hanzwa wakarwira vari jii havana kurwira pamba pangu wakarwira pai ndakaita zvokubonzwa ndakarwirwa pa vanaroto ndomandakanzwa kuti wakarwira nokuti pamwe zvatindeka avo vari kuti wakaroverweini vanhu 6 inini ndakabvunza chenji yangu padoro paya inini ndabvunza chenji yangu awa ndai mwana wavo pana bvunza chenji yangu usabvunza chenji ndakati ini ndakukwanisa kuita ndodza gadheni angu kugadheni kumai anga risandi ndodza chenji yangu chimbe chenji ndibvunawo maroto awa ndobva wakasumuka kwanzi chibva panapa neura kuti bhohwa panapa watora hwawaya bvaisa mahomwe ini ndikati rega ndiende ndibvunza chenji yayo kwanzi iwe chienda kuchibva panapa ndafamba nenge 100 meters kubva panapa kuendoko ndopakasvika baba vandijambira vandibata maroto bvasvika munhu ngarohwa ndandakaurwa ndiri pasi ndaita seiko imhosva yangu ndei munhu ngarohwa ndarohwa ane chikonzero haana chikonzero ndakangorohwa rohwa mambo ambuya mambo zvinoitika ndezvekuti zvataurwa nemukomana ari papo zvanditika ataura chokwadi kazvotaurwa nasabhuku kuti vanhu vairi avo vanodhakwa asi vanhu vairi avo azvo vachidhakwa zvakatanga kuitika ndezvekuti avo vachiwirirana uyu akatanga kurova airovana namarasha mumwe murume anonzi marasha asipo airovana naye nyararai avo vairovana namarasha avo hameno kana waine vamwe vaizoti vanzi kuvazinganira kuvazinganira saka wakani waine bhiri wakadaira rakanyangana nekuti avo vanodhakwa wese vanhu vakasi avo vachemuko kanotanga kurova munhu handisi kuti ndiri kusapota kana kubvunzani nani asi kuti avo vakabusawo bhiri rakashandipo kachizotanga kurohwa newapi newavo vamanja saka avo namarasha nayo namaroto wese ndo wakazozinganira haana kurova zvanzi maroto haana kurova idzinga kuti ibvai pamba pangu maroto aidzinga kuti ibvai pamba pangu apo muri kumirero endaimo kana muda zvokana endaimo kana ndikuwazo takataurwa kuzobvira kuzvidhina avo vachibva panyahada iko wakasangana ndiona kuita ugaji mai avo anobva achiti vana vane kodzero zvisingamboti chii gore rino ava baba vangu ndokuwati baba pamutuku ndakaona akadhakwa kana titi wakadhakwa wakaita kuti nyonde so wakadomhera so azopinda manje nini zvese zvandiri kuita gore rino nda kutonyatsomukomedzera kuti zvoni nda kutomedza afanondipa mombe tufoya twake rose rwari kuonerwa nato nda kuti ambondipe mombe pakunhingirinda mapurisa anonditongera nyaya yangu mushe pinda kana utombondibhadha tufoya twake twari kuonerwa nato toto ndikatomboti ambondipawo mombe ndikati imi baba mukazomataadayo wakanituka kuti zvoni zvisina mashoko asina kunaka baba wari kudanza ndituki munhu but wakatuka ndakangozviti angu ndegeni ngotiyani nazvo wakatuka mashoko asina kunaka Alo, taura tinzwe. Baba waka. Wapi? Iwo walipota nyaya. Urumo washinzi community service nasi. Ichitotanga. Iwo ndoko wakatotanga kuti ainotonga zvakanaka. Ikapera akapedza community service ndakwenda kwa mama.
Saka iwewe warowa mazino ako adonha ungamirira kuti ndikati atanga apedza community service. Kana azopedza wozoenda kwamama. Imi muri mukadzi wayo. Aiwa, imi muri mukadzi wayo. Ende muri kutaura kuti wakarwira pabhawa handiti. Airwa naye, mati airwa nani? Wakambori pabhawa wesa. Uyu Peter airwa naye, mati nani? Peter airwa nomumwe murume wachipanapa hapana. Anonzani? Asitoripo vamurume wachipanapa. Anonzani zita? Anzi Marasha. Airwa naMarasha. Wari pabhawa payo. Mirai wataura. Peter airwa nani naMarasha. Peter airwa naMarasha. Aminode wamwe wakanga waina. Uyu munimina wake murikuona uyu mudika pakati. Akazosvika ndewa wari pakati wachikana. Ari kubva kwata kuti ndakanda tumwando. Akatosvika vanhu vachitorowana. Wanga uchirorohwa manje watoo pasi. Wapasi. Wapasi wawainapa. Wari kurohwana. Wachirohwana uyu manje. Wairohwa neuyu akaita community service. Akanga apashi sidiani. Akanga apasi wanyamba wachirohwa neuyu. Wanyambo. Saka waMarasha kuti wazono wari kuzopindira nyaya wakapindira nyaya yekuti waitonunudza uyu akadhakwa achirohwa awo. Mati mimi mira kuzwisisa. Peter airwa naMarasha. Peter hatizivi kuti airwa naMarasha ere kana kuti airwa nakasiso tukutaura. Airwa nani? Airwa naMarasha ndiairwa naye. Murume uyu vaandopindira. Murume wangu haana kupindira ba. Kana aine bhira akataura rakanyurisa rakabhoa awo ndipo akabhoa kana wausiya kuti Marasha warukana naye. Wakuchirohwa manje. Ndo kundorowa uyu. Murume wenyu ataura. Murume wenyu ataura bhira anga ataura. Kana paine zvakataura hatizvizita tisikubva kubva zvekutaura. Chinji aibvira chinji. Ndo paakazondorowa uyu Peter ndo airwa naMarasha ndo kundorohwa futi nani naNyambo. Nyambo haana kurwisana uyu akachitoti Nyambo muri kudairirei kwabva achirohwa manje naPeter manje akuchirohwa Nyambo. Right. Konge murume wanyu asina kutaura version iyoyo. Pamusoreis. Ngei musina kutaura. Pauya apa muno mudare angoti iye ndakangosangana ndiri ndega ndokubva ndatanga kurohwa. Akanga achibva kunhamo. Inzwai. Ivi muri kutaura zvakaitika kuti Peter airwa naMarasha. Ari kurwa naMarasha murume wenyu akataura izwi rakabhoa Peter ndo kumurohwa futi. Handiti. But murume wenyu muno ari kutaura nyaya yake. Ati ini ndaitongobva hangu kunhamo vandangosangana naPeter vhangondirohwa. Nyara tinzwe. Peter vhangondirohwa. Sakani ndakabva ndazobva mazino. Haana kutaura zvese izvo zvamuri kutaura ngei. Aiwa zvepindurai kani mubvunzo. Murume wenyu zvamutaura ngei iye murume wenyu asina kuzvitaura ega. Kuti inini ndakarohwa ndichibva kunhamo ndakabva mazino. Mazino haana kutonheka kasi. Aiwa ndo zvaruti hasi akazunguzika. Akaramba achisheka. Angoti ndakarohwa naPeter tiri wairi chete. Peter akangosangana neni ndiri ndega. But haana kuzvitaura kawo murume wenyu. Ataura kuti ini ndakangorohwa naPeter ndiri ndega but imi makutaura maiti mavanga vari padoro. Mambo. Ndezvemambo zvikutanakudza ndakatisipo kana wese panapa pananga aripo. Iwo anoziva nezvidhakwa zvawakanga varipo. Isi tiri kutokutsinda. Saka chokwadi chatinotora ndechipi manje ipapo? Chatinotora takutora witness wakabva kumapurisa ndiwo tinawo pazuva ranhasi. But murume wenyu achitaura haana kutaura matauriro amaita imimi. Pamusoro imamo. Ngei murume wenyu asina kutaura angotaura takasangana tiri wairi kubva ndarohwa. Pasina reason. Ndiri kutaura kuti wanga wakadhakwa waisaziwa. Saka vanhu vese vanga wakadhakwa.
wese wanga wakadhakwa saka nekuti hawasi kuziya kuti zvakafamba right regai tibve okay hapana nyaya order ambuya pamusoro emombe ini chokwadi chevanhawa ndachinzwa pane mukomana uyu akaona ava vachirohwa vaamhanya kuna maiguru kuti maiguru muri kutogara henyu mukoma wanodai wafo uyu ndiye akaona uyu bvazomhanya kuna maiguru zvaangadi aona ava vakabata pauro ndo pandaona pane chokwadi chese chiripo ava nekungwara kwavo ava kuona kuti tatakwadza munhu taonekwa ndo pakamhanya kumapurisa mupurisa wacho akanesa kuda kuongororwa ndiwo ukama hwavo kuda kuzonesa kutora nyaya ndo pandaona kuti chokwadi chabva pane upi pane akaona ngatitsanangurei zvishoma panyaya iyoyi. Nyaya yavo yaitika vanhu avo wakamboti garei ndofunga masondo kana kuti matatu Bunyararai mauriro akaita nyaya inzwai muno vanamai tatinoita kuimba tese munhu kana wataura munomutaura munhu one mukangotaura umwe munhu achitaura bedzi imhosva $25 tabvira kuti tichikuregererai kana muda kutaura munosimudza ruoko mambo wokuti itaura hapana anokufanira kukanganisa kana wakataura zvisiri izvo ndiwe uri kutaura ndo mutemo wemunhu ikoti inoyi right taurai vaimowadudzira kubva iye zvinezvi anotaura umwe ari kutaura anenge angatobata $25 mumaoko muri kuzinzwa here mazvinzwa anotaura mumwe ari kutaura usina kusimudza ruoko unobva wabvisa ibva watoziva ne $25 kana usina $25 tichaziva zvatichakuita chitaurai paita masondo matatu ndiwo wakanga wachizonditaura wakauya kuzomhan'ara nyaya ndiwo wanyamba wachiti izvo takanga tiri kwamaroto tichimwa doro saka tiri kumwa doro kwamaroto ndakuenda kumba ndiine umwe wangu saka ndakazokaruka umwe wangu andibata pauro akundirowa ndikati ko uri kundirowereiko akati kubva taakutokikiritsana paya ndikati penge panani zvikanzi pakazouya maroto ndiye akazouya chitinenudza muridzi wepamba paimwiwa doro zvikanzi ndiye akazouya chitinenudza ndikati zvakaitika rini izvozvo zvikanzi zvaane masondo matatu zvaitika zvikanzi saka ini ndingonzwa mazino angu ndo ari kundirwadza tikati saka nyaya yenyu iyi baba zvayakuda kuchiita nyaya yenyu chiendai kuheadlands zveshuwa wakaenda kuheadlands uchibva wanouya netsamba yekuti ndinosunge ndakaenda ndikanosunga uyu akati zvechokwadi chakaitika ini handina kuvarowa iwo ndo wanga vari kutondirowa ini ndikanonudzwa nemunin'ina wangu handina kuzviteerera izvo ndakamutakura ndobva ndaenda naye kukembi ndobva ndadaidzawo kuti uyai tisangane kukembi nese mutaure nyaya yenyu nyatsokunzika uchibva wauya uyu akatanga kutaura nyaya yake yachibvunzwa manje taamuofisi akati chokwadi inini ndakarohwa ndini ndairohwa asi chakaitika ndechekuti kuti itore nguva yakareba kudai umwe wangu akanditi usaende kumapurisa chamatoni totaurirana saka ini ndobva ndanzwisisa kubva ndagara ndeuyo ari kutsanangurana saka ndisina kuzouya kumapurisa asi ndazoshamisika nhasiwo ini ndini ndakuyo umwe wangu auya kuzomhan'ara zokuti umwe wangu akatonditi nditengere mapiritsi shamwari emarwadzo ndikatomutengera mapiritsi edhora wachitengera avo mapiritsi edhora mukutaurirana kwavo
Saka apo wakamwa mapiritsi edhora chibva apera mapiritsi aya kwakudzokera kuchamani mapiritsi aya haana kukwana. Saka uyu akashaya imwe mari yekutenga mamwe manje. Ndo makazoenda chi wakati saka kana zvadaro manje ndoko wakazondoripota nyaya iyi manje. Saka nyaya chaiyo chaiyo vanhu vainzwa wakanunudza nyaya iyi. Ava vanhu vese ongo vakadhakwa vachanga kuti waimwa pamwe chete. Sajeni wandendinawo muofisi wakati munhu aitengesa doro anofanira kusunga. Tinomuda panapa. Uchibva wataurirwa baba kunzi enda unouye nemunhu aikutengesera doro wauri kuti ndiye akakununudza witness yako ngauya naye panapa. Maroto. Saka pawakazoenda naye inini ndenge ndisisiko manje. Uyu achiti uyu mukomana uyu ndiye akasvika akaona dziwo rechiitika, ndiye akazomhanya kotaura kumba mukomana Simon. Simon. Saka nhau yavo chaiyo chakani panguva yake Wanyambo mazino awo ngwanawo engasina kudona ba sekunyorwa kwakazoitwa paSamoni kuti mazino awo akandibvisa. Mazino kana kuri kuzopa akazopa panguva yataiita nyaya isusu mapurisa piruko mazino awo ngwanawo ndo maziviro angu changani. Wataura tiri kuona kuti muchitaura iwewe statement yake uyu yaapa munomu iri consistent nestatement yamuri kupa yechokwadi. Uyu ati ndaitobvawo hangu kunhamo ndo pandakangouya ndikanzi hakacha kwakutorohwa nechii zvese zvekumwa doro zvechii zvese izvo hazvina zvatozotaurwa nemukadzi wacho ndiye atozenge akutaura zvekuti waimwa doro waidii. But ati ndaitobvawo kunhamo ndobva ndangohakachwa ndikadii. Statement ndo statement yawadii yawapa muno. Saka tinoona tinodismisa nyaya iyi musandodhakwe nekuti tiri kupromota kudhakwa. Vanhu muchindodhakwa ende motadza kuziva zvamuri kuita. Saka tinodismisa nyaya iyi hapana anobhadhara umwe munhu. Chisimuka imweni. Pamusoro changamira. Pamusoro. Tinopera seko mazino ngo akabvisa. Tenga mazino. Murimo woborya unotenga mazino nekuti Andirambira ndiwe nevitness yangu. Hai. Later say now. Hai mambo avasindirizo. Yes. Ndauti makafoye ndauti ngomazino nefoye. Ndauti